Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Aiwa, tinotenda Jehovha Mwari. Ngaakudzwe. Isu vabati veJerusarema idzva. Amen. Vakatumwa pamazuva ekupedzisira kuti vaparidzire nyika ivhangeri isingaperi. Nekuti inobva kuna ane vhangeri isingaperi. Haleluya! Amen. Tinotenda Mwari. Nokuti kana nyika yakuzonotsva hayo inofanirwa kuti inotsva nekuti shoko inenge yakapiwa ikasarigamuchira. Saka nhasi tiri pano pakutaura shoko raMwari kuti vanorinzwa vanzwe, vanhu vazive chokwadi nechisiri chokwadi pamusoro pavaparidzi vari pano panyika. Haleluya. Amen. Zita rangu ndinoitwa T Mashindi. Ini zita rangu ndinoitwa Chamboko Munyori. Tatenda. Saizvozvo tadzoka zvakare neevhangeri iyi kuti hama dzinodikanwa tipakurirane shoko irori kuti nevamwe vanomhura vaya vazive kuti hatisi kumira kuiparidza nokuti vari kuimhura nokuti ivhangeri yazvokwadi inofanirwa kumhurwa kuti tizive kuti taparidza. Amen. Nyika yaziva Mwari. Amen. Ino chechi inonzi Jerusarema idzva yakatumwa naJehovha Mwari pamazuva okupedzisira. Ichechi yaMwari, haina haina zita romunhu. Aleluya. Amen. Saka tichaparidza vhangeri iyi kuti vanhu vazive ushe hwaMwari, kuti vanhu vazive kuti pane kuchaendwa, asi kuti kuendwe tinenge benge taita sei panyika kuti tikwanise kuti tiende ikoko. Aleluya. Amen. Saka teereresai shoko iri, vanonamata nevasinganamati, vanotenda nevasingatendi, imbonzwai vhangeri iyo yatokuparidzirai, nekuti dzimweni dzenguva mangwana ingakubatsirai. Nekuti rugwaro urwu rwakatendwa. Nekuti mashoko iwaya akatendwa nekuti ndazvokwadi. Amen. Ishe Mwari wemweya wavaporofita akatuma mutumwa wake kuti aratidze varanda vake zvinofanirwa kuti zviitwe. Amen. Nekuti akatarirai, ndinokurumidza kuuya, anochengeta mashoko eBhaibheri aya akaropafadzwa. Ndosaka muchiona tichichallenge vhangeri iyoyo takabata magwaro, nokuti takapiwa simba, hatigoni kuwedzera, nokuti iye anoti musawedzera kana kubvisa magwaro iwaya akaiswa naMwari. Amen. Haleluya. Amen. Asi pane umwe muparidzi anozviita Chiwenga ari kuti kana vhangeri ichiverengwa achiparidzira vanhu, anenge achivaudza kuti zvakanyorwa izvi hazvisiri izvo. Zvavakaita mistake. Ari kutaura kuti vhangeri yakanyorwa iyi vanhu vakaita mistake pakunyora kwavakaita, asi yekuda zvakazarurwa 22 pavhesi ya6 shoko iro rotaura achinzi zviro kwazvo anobvisa kana kuwedzera, kana kuwedzera Mwari uchaisa matambudziko pamusoro wake. Saka pari zvino ndakutaura kuti iye Jehovha Mwari panguva ino watoisa matambudziko pana Chiwenga. Haleluya. Amen. Nekuti iye anoti shoko raMwari kana richiverengwa nevanhu vanomuverengera, anotaura kuti zvakanyorwa zvisiri izvo. Anoti chinja uverenge kuti zvakati zvinobva mukati mepfungwa dzake iye Chiwenga achirasa vanhu. Saka nhasi ndauya nevhangeri iyo yekuti vanomutevera vacho nevari kutenda kuti akabva kuna Mwari kana kuti ndewazvokwadi, ini ndiri kutaura kuti Chiwenga haasi wazvokwadi. Vhangeri yangu yakamunanga nhasi kuti iye asiye zvaari kuita zvakaipa, atendeuke, atendeuke, abatwe musoro, abhabhatidzwe muna Kristu, apfeke gemenzi, aitopfeka gemenzi irori, ateere Mwari. Amen. Haleluya. Amen. Nekuti iye haagoni kuti ataure kuti mashoko aMwari aari kunzi zvakanyorwa naMwari ari kuti hazvisiri izvo, Bhaibheri rakanyepa. Dai rakanyora chiti zvakati, verenga chiti zvakati, newewe muverengi wacho, iwewe iwewe Bhaloi uri kuverengeswa vhangeri iyoyo, Heresy. uri kutenda kubvumiswa heresy yekunzi uverenge nhema muBhaibheri, Muchikanzura zvakanyorwa, muchikanzura zvakanyorwa muchiisa zvenyu. Amen. Bhaloi wobva atoverenga nhema achiverengera Chiwenga wake, achitaura kuti verenga vachiti zvakati zvisiri izvo zvakanyorwa mumagwaro, asi magwaro akambenge azviramba kuna zvakazarurwa achiti vakomana musawedzera kana kubvisa zvakanyorwa naMwari nekuti munowedzerwa matambudziko. Amen. Haleluya. Saka nhasi vhangeri iri pano, vakomana, zarurai nzeve dzenyu. Ivhangeri inonaka. Ivhangeri yazvokwadi. Amen. Ivhangeri inonaka, ivhangeri yazvokwadi. Yazvokwadi. Saka handei neshoko iroro vakomana, vanhu vaite sei? Vaponeswe. Inonzi kudiko vhangeri munyori? Ivhangeri inonaka, ivhangeri yazvokwadi. Amen. Handi ivhangeri inonaka, ivhangeri yazvokwadi. Ivhangeri inonaka, ivhangeri yazvokwadi. Ndatenda hangu. Vhangeri haigoni kugamuchirwa nemunhu asina kutendwa kudenga, asina kunyorwa zita rake. Amen. Inotendwa nevakanyorwa chete. Saka Chiwenga anotaura kuti hakuna chinonzi Paseka, iye nechechi yake havadye Paseka. Asi inzwai kuti mwanakomana wemunhu aitoti, varume, ndaidawo kuti ndirambe ndichitodyawo nemi Paseka iyi, asi nekuda kwekuti nguva yakwana ndakuenda, hazvisina kufanira. Asi sarai muchiteedzera zvandakudzidzisai kusvika ndouya, kusvikira ndakuuya, kusvika umambo hwaMwari hwasvika, tozodya tate, tozoidya taa pamwe chete. Baba. Verenga munyori magwaro kuti nyika inzwe kuti vhangeri iri kuparidzwa naChiwenga ndeyekudzidza kuchikoro, kwete kuti akatumwa naMwari. Amen. Verenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Yakumbirwa nemuparidzi yabva kuna Ruka 22. Chokwadi. Toibata pa 7 mukati. Mavara makuru aripo. Anoti kudii? Paseka nechirayiro. Chokwadi. 7 namba yoti. Zvino zuva rezvingwa zvisine mbiriso rakati rasvika, rakafanira kubayirwa Paseka naro. Akatuma Petro naJohani achiti, Enda mundotigadzirira Paseka kuti tidye. Yes. Vakati kwaari, Tarirai, Chokwadi. kana mapinda muguta, muchasongana nemunhu akatakura chirongo chemvura. Mumutevere iye kumba kwaanoenda. Amen. Muti kumwene weimba, Mudzidzisi unoti kwauri, Imba yavaeni iripiko, mandingadyira Paseka navadzidzi vangu? Mubvunzo. Chokwadi. Uchakuratidzai imba huru iri kumusoro, yakarongedzwa. Gadzirai ipapo. Chokwadi. Vakaenda, vakandowana sezvakanga avaudza, vakagadzira Paseka. Zvino nguva isati yasvika, Chokwadi. akagara pakudya navapostora. 15 number. Akati kwavari, Chokwadi. Ndakanga ndichida zvikuru kudya Paseka iyi nemi ndisati ndatambudzika, nokuti ndinoti kwamuri, handichazoidyi kusvikira yaitika muushe hwaMwari. Amen. 17 number. Zvino akatora mukombe, akaonga, akati, Akati kudii? Torai ichi, Tora ichi. mugovane pakati penyu, Mugovane pakati penyu. nokuti ndinoti kwamuri, Ndakukuudzai. kubva zvino Kubva iye nhasi. Handichatongonwi Hachatongonwi. zvibereko zvemuzambiringa kusvikira ushe hwaMwari hwasvika. Chokwadi. 19 number. Akatora chingwa, akaonga, akamedura, akavapa, achiti, Achiti kudii? Ichi muviri wangu Ichi muviri wangu. unopiwa imi. Uri kupiwa imimi. Itai izvi Itai izvi. mugondirangarira. Muchindirangarira. Nokudaro Mira ipapo. Pakataurwa naJesu, akomana, ava kutaura kuti varume, kana maakuita zvinhu izvi, itai muchindirangarira. Famba ipapo. Haana kutaura kuti nhau yePasika yaperera nhasi, musazodya Pasikazve, asi akati, varume, zvandenge ndakuenda, asi kana chinge ndaenda, akomana, Pasika yandadya nemi nhasi, varume, muzoidya ndisisipo. Uchindirangarira. Asi kana muchidya, munenge muchindirangarira. Amen. Muchiparidza zvorufu rwangu. Aleluya. Amen. Akataura mwanakomana womunhu, akomana, akati, zvamasara, akomana, makuparidza vhangeri panyika, sarai muchiita izvi muchindirangarira. Saka ndee mubvunzo kwamuri, kana imi muchiti zvimwe zvakaitwa naJesu munoti munoita, zvimwe zvacho munoti hamuiti, muchiti muri vaKristu Jesu, kana iye Chiwenga akambenge ataurawo achizviti haasi muKristu, akazviti, akomana, kana muri maKristu imimi, ibvai pano nekuti ini handisi muKristu. Ndo zvakataura nemuromo wake. Asi vanhu munenge muchiomberera maoko muchiti hemeni kumunhu akadaro achikuudzai kuti haasi muKristu. Asika magwaro anoti makristu mumba mawo. Makristu mumba mawo akomana. Takaberekwa muna Kristu saka isu tiri makristu. Amen. Kana munhu akakuudzai kuti haasi mukristu, haasi waMwari, chasara ndechekuti iye mungoziva kuti musatanist, haazi waMwari. Nekuti pane zvinhu zviviri pano panyika zvinopikisana, zvaJehovha nezvaSatani. Chiedza nerima. Chiedza nerima. Famba. Iye akataura nemuromo wake akati haasi mukristu, asi vanhu makanga muchiombera maoko pagomba muHarare, muchiti anoparidza. Vachikuchidzira heresi. Maikuchidzira heresi kuti iwedzere. Munhu achikuparidzirai nhema, achiti haazi mukristu, muchingoti hemeni. Achiti haazi mukristu, muchingoti hemeni. Achiti akatumwa, muchingoti hemeni. Akatumwa nani kana asiri mukristu? Ndo mubvunzo wangu. Zvibvunzei imi vanomutevera nevanomukudza. Vhangeri tichaitaura kusvika zvokwadi yaMwari yabuda pachena. Amen. Famba tinzi. 20 number. Nokudaro vapedza kurayira, Vapedza kurayira. Akatora mukombe, akati, Akati chii? Mukombe uyu isungano itsva muropa rangu, Ndo sungano rinoteurirwemi. itsva muropa raKristu Jesu. Asi tarirai, ruoko rwaiye unondipandukira runeni patafura. Nekudaro mwanakomana womunhu unoenda hake sezvazvakatemwa, asi une nhamo uyo waanopandukirwa naye. Ipapo vakatanga kubvunzana kuti ndianiko kwaari ungaita chinhu icho. Tenda. Chipera. Chinjai munhu waJehovha. Amen. Saka vakomana, kana vhangeri ichitaurwa, varume, ndakambotaura ndikati musangoteerera vose vanongoya vachiriparidza, nokuti vanoriparidza vaenda kunoridzidza kuchikoro, havana kuzarurirwa naMwari. Amen. Hapana nyasha. Hapana nyasha dzaMwari pakati pavo. Makati chikonzero ndosaka chikoro chavo chacho kudzidza kwavakaita magwaro ndo chavanenge vaakutora, vaakuchinjisa magwaro, vaakuti zvakanyorwa apa chinja utauro uchiti zvakati. Iye munhu anoverenga obhaloi overenga nhema, vanhu vakateerera nhema vachingoti hemeni, munhu waMwari ari kuparidza. Saka ndati pano ndikuudzei kuti Chiwenga haasi waMwari. Anoparidza heresi. Anoparidza heresi, ndo heresi yakatonyanya kukunda vazhinji. Iye ndiye namba 1. Heresi inotaura kuti zvakanyorwa mumagwaro asirizvo, chinja uverenge kuti zvakati. Asikatonamata atori nani. Asiri kunamata atori nani. Nekuti haasi kuchinja magwaro aMwari. Haasi kurwa nezvokwadi. Haasi kurwa nevhangeri yaMwari. Amen. Saka ivhangeri yaMwari ngaiparidzwe. Amen. Vanhu vachikudza Mwari.